Unato batisa mazaya ya nditi. Mwichisekeri. Batisa mazaya ya. Uende saa. Harukundi workshop ya kwa mbubi ya. The agricultural sector in Zimbabwe is slowly recovering from the effects of the Land Acquisition Act. Hivos and SNV have partnered to come up with a project called the Zimbabwe Agricultural Development Trust to resuscitate the economy. The Zimbabwe Agricultural Development Trust manages a fund called the CREATE Fund. The CREATE Fund is an acronym for Credit for Agricultural Trade and Expansion Fund. The CREATE Fund was established to facilitate the raising of capital for lending to Zimbabwean agricultural value chain actors. The ultimate purpose of the fund is to contribute to the recovery and improvement of the smallholder farming sector in Zimbabwe, leading to increased food security and incomes for rural households. Mai Hakata, her husband and her children run a poultry farm together. They're a great example of the work being done by Hivos to resuscitate the poultry industry in Zimbabwe. Mumidziyo yemumba tine zvakawanda zvataka benefita through my profits. Okay. Tikatengesa huku dzedu imwe tohodha zvakare huku nemafeeds imwe toshandisa. Okay. Ehe, takaita installation ye solar system. Oh. Yekutoshandisa deep fridge izvozvi. Okay. Tinoona TV, tine dish. My radio. Oh. Eh, midziyo yemumba, mapoto, maplesi. Okay. Zvese izvozvo. Ko, how do you go to get the chickens and how do you bring your products to other people? Mune mota. Pekutanga, taimboita zvekutohaya. Mota. Asi through project iyo iyi, takatenga kombi. Ehe. Parizvino haisipano zvayo. Iri kuHarare, iri kutoita basa iri kuHarare. Okay. Asi venovateke vanotoiziva vakaiona. Wow. Eh. Okay, ayo zvinodadisa. Zviri kutiyamura zvakare mafizi evana. Eh, pato fizi inotobvisa ikoko project ikoko. Wow. Votoendesa vana kuchikoro. Mukuita project yedu iyi, tinoshanda nevanovateke. Ndokwatinotora huku dzedu. Ndokwatinotora mafizi. Kunyango huku dzikarwara ndokwatinotora mishonga. Okay. Yekudzipa tichidzirapa iko kuNovatech. All right. Patakatangisa taitorera Novatech Harare. But zvaiti costira transport. Okay. Asi Novatech payakazouya munomamurewa zvatirerukira nguva diki diki, even kufona togona kutobhukira huku through pa phone. Okay. Tongoti ndiroda huku 200. Oh. Ehe, votonyora mai akata huku 200 tonzi dziri kuya musi wakati. Totonobhadhara to collecta huku. Ndinoitwa mai danga. Ndiri kutogara pano kuno kwamurewa kuchamapango. Kuvillage riri kwaakati. Inini ndinochengeta huku. Ndakatanga kuchengeta huku dzangu mugore ra 2014. Ndiniwana 3. Murume wangu akashaika. Akashaika gore ra 2014. Ndopenda kutanga kuchengeta huku muna March. Ndinotora huku dzangu ku Novatech. Zvese nechikafu ndokwatotenga ku Novatech. Huku idzi dzinondibatsira kuendesa vana kuchikoro. Uyezve kuendesa vana kuchikoro. Zvose mararamiro satongoita. Toraramiswa nehuku idzodzi.